Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi irari mwezuva tadzoka kazvakare muzuva ranhasi tiri munzvimbo ino yemudzi nhasi uno kati ruda kukurukura nemwana akange asingaonekwa tinzwe kuti anotiwo kudini tozotaurawo nevabereki kansela headman nevavakidzani tinzwe kuti vanoti kudini pamusoro penhau iyoyi rangu zeta ndinonzi Andrew Neshamba asi ishuwiro yemunhu wese pari zvino kuti azive kuti mwana akange aripi achidyei zvakaoma. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to a Dreadwa chila bakachikani. Mawiro yakaita mwana tichizonzwa mwana asvika pamba. Tofunga ndakangomuka kuseni mama vati anda kumboenda kwana gogo. Saka waenda kwana gogo ndakasara ndiri ndega pamba. Minamato ndaibata but ndaitosuruka futi pamba ndichienda pamba panzvadzi yangu ndaibatira minamato. Kana tomborara padombo ndakati pana pamanje paskwara idze bhozi ndasara ndega. Ndatosuduruka ndaenda kune vakomana iforoma zvidhina. Vandanomira vachiforoma zvidhina zvavo vachitoita nyaya dzavo ndazoti ezvinezvi mombe dziri kuchema kumba kuna mumwe dzirogona kuita sei kubuda ndidzokere kumba. Ndadzokera kumba ndakasvika mama wangu wauya. Mama waripo ndatombotandara mama wayo wada kubika ndakati muruka asikaoda kugeza. Inini ndoda kuti timbotandara zvanzayo kwadoka mazisendongeza kwadoka ndati right. Vandatongosuduka futi pamba zvengwa diki iyoyo. Mama wayo wasara vega vanozoti ndaenda kumba ndadzokera futi kwakomana zvidhina wayo. Saka ndadzokera kwakomana zvidhina chitongosvika chete maswera mama wayo watanga kutondishedza. Handina kudaira akadaira vakomana iforoma zvidhina wayo ndatoti madedzere amama aya anondiroesa hana kwaitikei Jonas akabva atodaira zvakanzi adaira Jonas uyo ndatongofamba achienda kumba achingosvika pamangu ndati mama machedzere yenyu ndabvira kana chikushedza wanga usingazvinzwi. Saka ndikutoti ndibude pachena ndikuona mwana wangu akagara nababa wepa next door. Chandakakwanisa kuita ndakaimba chimbo chandakaimba mandapfugama mandanamata mandamuti study of art mushi. Saka zvadaro zveshwa ndakanzwa mwoyo wangu kusununguka kuti zveshwa Mwari ariko. Tete waindibatsira minamato vasinganzwe nhungu dzekufamba kuyauka chimana. Ndinoda kuatenda muzuva ranhasi kuti tete kamusaiteni ndega. Newese vakandibatsira ruzhinji reZimbabwe nekubhadharawo mari dzavaibhadharwawo dzichibatsirika kufamba. Ndinoda kukutendai kuti Mwari asi Mwari wemunhu wani. Nyangwe zvazvo zvairema tsananguro dzichitaurwa but dzairema dzachona dzaitaurwa kuno kupaground. Kwese kwaifonwa hama dzatete nedzangu dzaitaura tsananguro dzakafanana asi ndakagutsikana kuti ayo dzimwe dzacho dzaitotaurwa nditoripo pamwe pacho ndichitobva kuground zvekuti zvaitorema asi ndakazongoti inini nyaya inoitika ndeyekuti mwana akatorwa ndiri kuchechi wabereka vari kuchechi but ndinoimba naMwari kuti Mwari kana achiti anga ari wangu mwana wangu anodzoka ari mupenyu. Saka panguva iyoyo pandakatongonosvika pamba ndakanzwa mwoyo wangu kufara ndopandakatanga kubata hanzvadzi yangu vandabata baba wemwana. Ndadaro phone number dzatete dzainesa ndakati baba nomufonirai tete wekutara kuti mwana awanika kuno. Vandafonera kumaka nguva yakairo zvakabva zvakandwa pagroup. Saka ndoda kutenda Mwari nemashoko aya. Amen. mataura zvokubata minamato.
uyezve ndinotondera rimwe zuva amen patakabirwa namadzibaba vaya makambotaura nyaya yehope dzenyu imboudzai mhuri yezimbabwe hope dzamakarota musiwo nekuti nhasi dzaakududzirwa. Amen. Tinotenda. Ndofunga pane patakaenda kunorara kwaMutoko. Tine rwendo rataida kuenda. Asi tasvika kuya zveshuwa takabatwawo zvakanaka vatatorara. Tarara patakarara paye ndofunga zvekuma44. Achakaitika ndakanyatsotadza kunzwisisa kuti kurota here kana kuti vision yaiitika. Ndakangopiwa maita murume akanopinda murumu manga takarara but murume anga ari wechidiki. Apinda kudaro ndakamuti ko iwe uri kupinda munomu auone mune makadzero akadzavana kupfeka saka ndandine ndichita kuti kwadza mbedha ndoba ndakatora chitsino ndaita ndakanomonera kudai ndoba ndakuti achitorako chi zvoda kutora ndopa kanditi inini pane zvandoda kutora munomu ndatumwa naane shamba mamuchitange ndima munaye mandati zvakafanana nei chitorako chiitese ubude kanza rwendo rataida kuenda riri arichabudirire mandati zvakanzi mandati nemakai kanza atakuda kudzokera futi kunorira pfeni mandati zvakanzi mandati alright hapana chakaipa kuri kumanheru kwachona futi ndatombopiwa iri vision zvichinzi pane munhu akatanga afona kubva kumba kuno kwachinditi mwana awanika kumba saka zvakabva zvangonodarikawo zvakadaro amen amen. Nepamwe futi pakarotwa hope nemutwini wake uyu kumashuro saka ndada kutongozvibatanidza hangu pandaibata mina madota aMwari kana achiti mwana anodzoka ngozi aiti inini mama ndarota hope dzakadzokera dzaka2 asi ndarota hope taita ngetiri kubva kuchikoro wari vana vepamaraini pedu varipo 4 umwe wachona wemusikana wanodzidza naye umwe wachona ndowepanext pedu asi pataimhanya pane murume atimhanyisa akatotara nezita kuti ninge anga achitimhanyisa but kuti mhanyisa kwaaita kwepeka inini ndaibata Tadiyo kuti Tadiyo ashingirire Tadiyo aisarira mumashure but munhu iye anga ane mapanga yanga ainayo chikamu chiyo chadarika chakadaro vaazodzirota futi akati mama ine ndiri kutya kutaura ndati aiwa taura vataura futi saizvozvo ndati tichabata minamato saka ndaiti aiwa Mwari aida kutiratidza kuti simba rake riri papi nenhau yekunamata amen. Ndinoitwawo Tadiyo ndakabatwa ndiri pamba ndaigara mugomo nyamabere ndaigara ikomo saka ndakapiwa chidhuzi musi weSaturday akapera andopfeka murume yanga akapfeka zveblack aiti akasvika padhuze neni ovhara kufesi zvokuti hauna kumuziva asi izwi rake unomborifananidza handina saka paungo uri iwewe waisambopiwa sadza here iwe? Ndasapiwa sadza. Waidya chii? Nhunguru. Nhunguru mazuva ese aya? Ko pawakadzoswa iwo akati musazonotaura kuti tanga hongo uri kuno? Akati chii? Hapana. Hapana? Ko ndikuona wadzoka watsvukira munhu anga ari musango anodzoka akatsvukira so here? Waiziva sei kuti uri musango? Ko waigara kwacho handitongosiri pamba here? Ndasiri pamba. Ko saka usiku waiita sei? Ndairara paruware. Ko waidi kudzokera kumba? Wakatadza kutiza here? Waitya kutiza? Ndasongazive road. Ko wadi ungofamba ungochero kusvika ndaona vanhu ndobvunza aurombozvifungawo? Usaone makore manganiwo? 13 years. 13. Kuchikoro uri kuita chii? Uri kuenda kuchikoro here? Uri grade chii? 6. Grade 6. Naitwa Chipomutero, kansela Masirakufa ward 8. Ndofunga nezuro kwakwa kuma 5. Pandaona message yakaiswa naHeadman Nyamasekwere vachindudza kuti mwana awanika. Saka pandakazovatsvaga pafoni ndichifona vakazoti mwana anzi hafanirwi kurara pamba,
anofanira kuenda kuhospital. Saka mapurisa atouya kuti vatakure mwana. Saka ndikati handichakubatai makuseni ndazofuma ndichivafonera. Vakati vakaenda pandazobata mama. Vakati tiriko asi tichiri kupolisi. Ndikati nini ndaakuya ikoko. Vakati zvakanaka pandasvika. Tazoenda tese kuhospital tanga pamwe chete. Tasvika kuhospital kuye ndo pasotsanangurwa pachinzi vanofanira kubatsira mwana vese havapo munozodzoka musi weMandi. Saka patadzoka ndo patasvika kurengi. Vandapawo update kuna kansela Shoko anova ndiye coordinator wedu kupart office. Saka ndobva ati muri papi regai ndiyozoona mwana. Ndobva vauya patavatsanangurira. Ndobva vazofona vautana doctor zvanzaiwo ngavauye tinoisa effort. Saka ndobva mama vazofonera mupurisa. Mupurisa akati ndatobuda ndaenda kubhodha ndinodzoka. Saka network ndo yazotikanganisa kuti tirambe tichiita communication. Asi pakubva kuhospital tataudzonzayo munouya Mandi zvaanofanira kubatsirwa nazvo zvese zvinobva zvangoitwa musi weMandi iwoyo. Saka ndo kuya kwataita kudzoka kwataita kubva kuhospital. Asi ndiri ipapo ininiwo saward kansela nanhasi mwoyo wangu uri kushungurudzika nekuti chini ichi takambosangana nacho zvakare last year. Mwana yeye akatotsakatika akazowanikwa akafa. Nhasi zvaitika. Isusu tiri vanhu tinoshanda necommunity. So azvishandike kana hama dzine pfungwa dzisina kugara zvakanaka. Izvozvi zvikoro zvaakuvhurwa. Tikutotarisira kuti pato affectika panyaya yekueducation, panyaya yevana. Uyezve nharaunda inenge isina kugara zvakanaka. Paine kutarisana kwakasiyana siyana of which hukama chaiwo unit inenge yatodzikira. Saka zvoreva kuti isusu semasarakufa ward development kanatakuta nyaya development dzinenge dzakuti dzikirei. Izvozvi tine project yeclinic yatikuvaka ukachimana ikoko nesekondari paNyazvunda inova inoshandwa nevabereki ivava zvakare vari kusangana nesituation yakadai. Zvoreva kuti zvinobva zvabata mudzi district rose neprovince kunosvika kunational nekuti mufudzo wemakwai paaifudza makwai akarasa imwe chete akati 99 ngadzisara patsvage imwe yacho. Ndizvo zvafanana nesuwo semasarakufa ward 8. Tauya kwamuri mangopedza zvizivisa ndoda timboudza mhuri yeZimbabwe wopedza makamborota patanga tine rwendo rwokuenda namadzibaba kunyanga. Tinotenda. Regai nditi pamusoro yemhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Nesta Kadivhu, ndini tete wemwana. Nofunga tichitanga kuitika chiitiko icho chichi. Regai ndibvire pamuprofita watakaida kuenda naye kunyanga chiti mwana akatsakatika. Takabva pano pamba tikatakuwa. Nana nishamba naadzimai wavo tikarara kwa Chief Nyamukoho. Tarara kwa Chief Nyamukoho ndobva ndarara. Ndakarota ndichipopotana nemuprofita. Ndikati muprofita dzosera mari ye1. Inini ndiri kufonera unzi mwana haana kufa, iwe kuti mwana akafa mapatsi ari kuinyanga. Zviri kufamba sei? Uri kubira vanhu mari yavo. Saka ndakanetsana naye zvenguva hombe munhu iyeyo. Ndichinesana naye. Ndakangopepuka ndichinesana munhu kuti dzosera mari. Veshuwa takasimuka kuseni kwacho tichibva taenda. Tichisvika pamusamiti enofu achibva akandawo meseji yekuti ndanzi nemweya hamufanira kuenda kuinyanga nokuti munhu ari kushandisa mushonga. Saka ngatitodzokei pano. Dzokai tozoronga rimwe zuva. Vakatanga kunetsanawo nevanhu ipapo kuti dzoserai mari. Vane shamba vakati dzosera mari yevanhu vechiva kutaura nevanhu paground muprofita haana kusvika. Saka zvakadaro mavision yandaisangana naye pamwana apa yakawanda. Ndaisangana nezvakawanda ndezvinhu zvaindisimbisa pakufamba. Ndizoti last nganoti
ndine 2 days ndabva kwamutoko ndapiwa munamato ndakamboti endei nomamwe madzimai vandipa munamato nevamwe baba vandakazoenda nawo kumba ikoko wakanditi ano ndisati kuona ndechekuti mwana wenyu mukaita munamato watiri kukuitira anouya shuwa ndakaitiwa munamato wangu ndikashedza mwana anofunga musiyo takatoita kurara musango tichita munamato wemwana iyeyo wachita izvo wakaita tichishedza mwana achinzi mwana akadzika tidziwa zvakanyanya mwana haana kana pfungwa yekuti auye kumba paari mwana akangozvipeta ari kuchema ari kuyerera musodzi asi kuti aite pfungwa yekuti munhu akamisa ipapa auya kumba munhu akashandisiwa mushonga saka ndine zvandakanzi ndivhuruze hembe yake ndichimuti inini tadiwa kana uri mwana wenzadzi yangu pepuka udzokere kumba pepuka tadiwa ndichitaura tichinamata chita sei kusvika kunze kwachena ndikazouya ndikaita munamato ndikanzi enda unonandika hembe pawaya hembe iyoyi mwana kana auya ndopamunoibvisa kana asina kuuya isiye iri papi asi mwana wenyu haana kufa wese vari kukunyepera ivo vari kunyepa kuti mwana akafa shuwa ndakaita munamato iyoyo vandarayiriwa kune mumwe wakamushimba ndikauya naye akasunga akandiudza kuti bvunza hembe yemwana mumuudza kuti pepuka udzokere kumba kana uri mwana wedzinza rangu ndikaita izvozvo hapana kupera 2 days ndakutofoniwa nezironzi mwana aita sei mwana auya asi vision yemwana mukati mokurara mumaroto ndandinayo because ndaingoona zvaiitika pamwe pacho ndakatomborota ndichinzi endai kuusaidi uku ndiwo kuno mwana ndakamuona achifamba akadai ndichingotaurirawo vanhu kuti ndo zviripo mhuri yezimbabwe zvinhu zviri kundishungurudza dai vabatsiri vagona kundibatsira ndichitarisane nomunhu anga ane mwana wangu kuti ndimuzive kuti mwana uya anga atorwa nani uye aichengetwa nani aigara nani ndo zvinhu zvandakuchemera kuti dai ndaona vabatsiri vanoita kuti munhu iye abude pachena ndo shuwiro yangu yekuti nyika izive kuti munhu uyu ndiye akagara nemwana 22 days anaye mwana tisingamuoni mwana asingadyi sadza asingamwe mvura zvinhu zviri kundinesa zvinhu zviri kundibata kana kuti izvo zvine zviro pandakafoniwa nemuroora kuti mwana ndakangoti takura mwana uye naye kuno nditange kuita minamato yandakanzi kana maona mwana ita izvi nezvizvi shuwa muroora akaita seizvozvo vaya mudududu vauya nemwana baba akafonera polisi ikataiwa mwana hafanira kurara ikoko takuuya asi fuel hatina baba akataiwa auyai ndinotenga fuel yacho tikatakuwa tikaenda kunorara kukotwa tikazoendawo manheru acho zvikanzi madhokota abuda hakuna muna yamangwana kuseni taenda zvikanzi nhasi weekend hapana dhokota anouya munozoya mandi ndo mafambiro ataita asi ndakukumbira kuti kana variko vabatsiri vanogona kuti munhu aoneke anga akachengeta mwana izvozvo ndiri kuzvichemera nomweya waMwari kuti mhuri yeZimbabwe ngovandibatsiriwo ndoda kuziva kuti mwana wangu anga ari kupi. rangu rechitupa ndetwa Rangana Mpoto ndiye Edmund Nyamasekwere anda chief Nyamko ward 8 Masara kufa tichitaura nawo wayatadiwa katifu mwana akashayikwa musi wa 16 inonga mhuri yeZimbabwe munozviziva tichitaura pamhepo kuti tine mwana watikutsvaga novabatsiri kuti vatibatsire saka tinotenda Mwari muzuva razuro ndofunga kumapasti 4 ndakafoniwa natsano wari baba wemwana wachiti ndafoniwa namai wemwana kuti mwana wawanika ukachimana asi akawanikwa ari akagara pane rimwe dombo padhuze nepamba saka ndipo ndakazoudza tete wacho kuti mwana ari kunzi awanikwa zvishuwa tadaro takazotsvaga mota yekuti timhanye tigotora mwana kuti tiende naye kumapurisa saka ndakafunga kuti ndikaita ndazoisa mapurisa mandafonera mapurisa akati azoshuwa mota iripo asi taita dambudziko refuel tikati aiwa no harizi dambudziko uyai togadzisa iri nyaya yefuel saka zvadaro mapurisa akauya zvishuwa wakazotora mwana pamwe chete nemudzimai wangu pamwe chete neamai wacho wakaenda nawo kukotwa wakarara kukotwa vachiti waonekwa nadhokota saka kudzoka kwawaita mudzimai wangu achiti aiwa no mwana haanozokwanisika kuonekwa nadhokota anzi musi wemande saka ndotenda mhuri yeZimbabwe nebasa rose ramakaita kunyange nemunamato yose yamakaita pamwe chete newakatibatsira pakuita basa irori kunyange kumasabhuku anoti chitai chesango machemedzi dai moyo yaramba yakadaro nemhuri dzawo nevabatsiri vamwe vamwe mavhireji vangu vapindira kuti no regai tidonete mari titsvage vabatsiri vokuti chakaipa chibude pachena asi mufaro bedzi wekuti mhuri yeZimbabwe Mwari vatiwanira nyasha dai zvaramba zvakadaro ndofunga neremari zuro tichitaura riri gore ra2023 kune mwana ane 4 years akashayikwa asi akazoonekwa chinhambwe che9 kilometers akafa saka zvinhu zvinoshungurudza amawadiwa adikani kuti ko zviri kufamba sei saka irori danho tikuramba tichiisa kusecurity yedu
inova ZRP kuti dai maramba makashinga pabasa irori tinoziva hedu kuti munyika yeZimbabwe mune mapurisa anonyanzvi kana auda kuita basa rawo azvivatorere nguva. Nazvino idzodzi mhondi tokumbira kuti dai Mwari vapindira zabatwa nekukasika maita basa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!